sakisara ukarelaxa iwe nimbotora zvangu kaoko mbichana chimbofurwa nemhepo. Nimbobakisa mwana wangu, nimbombakisa. Goodbye baby. Baba ndiyambutse rwizi, baba ndiyambutse rwizi, baba ndiyambutse rwizi, rwizi Jordan. Kana ndichinge ndasvika parwizi, pazambuko rinonzi rufu, baba ndiyambutse rwizi, rwizi Jordan. Masikaze megoro. Mushe. Shainda ngofambira kanyaya akadikidika ukandikangotaura nini. Ira kuti before nono yabati somwe kunombonyasa mushandisire kuti akundi. Vanhu vaizemupfuwira chichiya mina. Maiti. Nai maigoro. Chii chandingavashandisira ndina mushonga wandinoziva ini. Basi madirwa unoitwaka. Na unodiwa shamwari. Aiwa kana ndina chandinovashandisira. Munozwa kuti nyaya dzerudo idzi sometimes mupfuwira ka. Una basa stereki. Handiti mupfuwira kungonzwisisana pakutaura kwenyu, kurespektana. Kupanana rudo, kuratidzana ke. I think ndo mupfuwira muombe. Kopa kugeza pa. Kugeza nyasogeza sei. Umameno nikaresipi kakuke kugeza meni. Kune mune tumaresipi katokugeza. Ndokona inini newapata kunyazorera mapabarika po. So kana chandikopa tukuta neguru mukadai mukadeura ndokuti rinyatsotesera nyatsoflow zvekuti hapana ndombozoti tiri pabarika kana tikafamba murori so unoti ndikafamba nhunzi dzinoitwa kutera nekwashure kana maiti tiri panyaya iyoyo maiti, to be honest, muneka odo soka munoita odo kuzasi kwenyu kuzasi ndo zvinozoita kuti mapenzi amunopfeka imimi anosara aine ngwena. Handiti saka kana muda kupedza dambudziko iroro manje kana muchigeza munomboisa here tauro tauro pazasi pakati pemakumbo apo nemasaidzi muchikwesha netauro muchinyatsokwiza netauro. Munombodaro here? Haina ndidaro ini kuisa tauro paini ndinongotora siku yangu nongodaiwa ndobva ndapira mvura ndakupedze. Alright, saka next time munotora tauro iroro dai kunonzi ndinokanzwa mushe ndinoenda kuratidza. Andi munoona tauro iroro handitika morigeza mumasaidhi umu. Mwana wangu akagara nesaidhi 1 kutoona musoro uyu wakafuta apa makombo ndonga ndiwo ari ukwai. Nekumashure kwenyu motokukwiza netauro, especially kumashure motonyatsoisa sipi. Mashure kunomwero wamboga uchinwa. Kana sikudaro handiti ndikukudisa kugeza iyo. Mama mubatire maoko. Ndongonzoti abukumwero. Nengoto respect kuna bati munotona mushowiro. Ndozvandingangokuudza ichete zvekwe. Maitire kandirara hangu. Rega ndinorara hangu bedroom chete. Pasofa panorwadza. Yazvesho panoda kuti nyatsoti wasanudza. Baba ndiyambutse rwizi. Baba ndiyambutse rwizi. Baba ndiyambutse. Ikoya. Murise? Ndiko, shireze. Mushe. Yaboya. Pari safe here kana kuti pari boom ne. Pari safe hapana ari kupinda. Shireze gara hapo ipava. Pokuzononokaje? Nguva dzacho nekwanga ndiri. Patime watogononoka because da wangu tikasireka awaidhuma nemurume wangu dhira bharadha kwashamwa. Tikuita sei kona iyi? Already nyana nchireva kandiye kudai oso. Andokona pane murume wangu akatora mukadzi so ndakakuudza kanyaya pafoni. So ndonyaya yacho ndaona kuti zvinhu zvese kazvikutonetsa zvandinoda kumushandisira chichi. Senda ngofunga kuti ngomupfudze kawana. Ndamboedza zvemushonga chichika. Hazvisi kutomboshanda. Ari kutowedzera kudiwa pamusoro pemushonga wacho. Don't. Saka ine ndingofunga kuti chipfudza munhu kawana. Aiwa munhu tiri kutopfudza. Ndiripo ka. Mwari ndatomudza kuti areceive ini changu kungosenda. Mwari ndatomudza kuti atongoreceive. Ini changu kusenda chete munhu ari panapa chitonanga uko. Usaite wakatononoka paipe. Pana yemari ndo ndofunga kuti mari yandakatora pafoni ndiyo ndokukupa. Mbondisira ari mazigi noti maUS apiwa asi kushanda ndoda zigi saka pa 2 weeks dzikaidze godi kana kuti 2 weeks
It's okay. Ndosika ndikukuda boss ndo munhu wandonoka wamira nini. Baitu atla kuita ndiye akataurwa yarunza kunonzi kuipiwa uonesa kuhanesa kundi munhu anoigwa nemwana mudumbu make we. Ngedza ndita sindimushedzeni nakira. Ndindivatira kuita sei? Kupinda chedu. Munhu akutoda kutotambirwa nyaradzi asati afa. Regedza one mani. Ndatonoti mungasurukirwe mega asikana. Akana maisurukirwa mega. Muri kufika iri sudira tione. But inyama kai. Anyama kuita sei kuona iwe uchiita munhu nayo tunosvikirwa nyama kudii? Kana chivhara anobvisa apa ndefana kutombotanga ndambomunzwa. Uchinzwa munhu kuita sei kuisawirirana. Tarisa iye COVID-19. Chimbomira kani mbomira mandinosvikirwa kani isawirirano zvemunhu kudziura. But munhu wambonyatsomona here. Zvine basa rei kosha? Ndatofa. Hapana kufa kunofura ipapa. Yakutomirira nyaradzi apa. Yafo. So inochingoita dhirangu ndakatoenda ndichatombomira pana. Udonditese handitokonocherera munhu kese here. Kondomucherera. Chimbomira cha. Wakutowedzera. Kendokupa ndonocherera. But apa hawandivharira panze apa. Vharira panze kuikovhine amani wana time uri kwanodzoka kati. Wadoti ndidye nyama yakaningirina ndaifana kunzwa ndichinzi. Akomana kavhine amani majokisi anoita pasina ri majokisi tinosvikirwa mana uchidya iko siya munhu mani unochiva chituna seiko. Tiyo chitoona ndidye mari yangu nguva chiripo. Nyama yacho andisisa kuti ndisadye ka. Manaka. Ona ka. Chituna ichi unochiva chituna seiko. Sha, time ndiyakakosha yatu isumu donza munhu. Andambidza kuti ndiloi munhu achiri mupenyu. Saka nyako iri papiko. Pana ayo. Uye kasumuka ka apo uramba wakagara na iwe. One yo wandimisira chi. Iti asisina sugar. Saka zvine basa reko panhau yekuti tinofushire munhu. Saka wada wandipisira pashuga. Unoti nditse neti isina sugar. Cha, utopedza nguva ndinotoda. Kuda siku ndabvisa magondi tichisa mazigi serious nemwari wangu niiwe ka wangu uri pashuga ukatero wewe ndinokudza niiwe kani vedu we usandibatiti niona takatobvisa mazigi kuti takabvisa magondi kuti tichise mazigi wewe nyazikona niiwe ana ndambo chofara zvaita ndezvatandika wirirana aurimbuke munhu wandipuwa siri nakutapira kuti sekwedza apa ona kana kambucha akasvike pauri ichatoita ndichidzoka kuti kwaniri kudzoka kuti mari mira kai saka wati mari yangu kundipa chiko ndimazigi idzi mari dzekunzi handisingese apa munhu wacho ona mudhafu tinomutakura seka aiwa ndobata ukati mokondro indikuda kuzasi uda kuzasi kudiko unoda vakadzi nyarara uko ndinokusumudza sei peta dutu manje amenora kutonge guva unyasoradza apa fanira kuratidza kuti pafushirwa munhu mani tsoro titurai munhu toretadza kurepresa mumwe munhu tsoro replace nani yanga itori nyama ifa unotodyerwa monyeni anoita ipapo bhebi ranga rinyaongoti vangwadza dzewacho zvine basa reko zvokuti bhebi ranga rinyama zvine basa rei inyama yako wandimanyira kumbirika iwe shakuenda chingogara wapera mari akuti naiwe kani saka chingoigara wandipa mari yangu tingoita naiwe vedu we ndinoona vanondisvikinga naiwe mwana uya kuzozvarwa manje mwana uya kuzochena manje tamuitira pasuru dzake dzakusizozvarwa manje hallo ndekuti iwe unotondoratsika uda kutedzera mishi wanotedzera mishi kuita tsika iri usazotanga ri iwe esti zvako ndimorese mwanangu uya zvauri wega naye mwanangu uri wega kai ko pana pangu tisiziko misharo naiwe wasiwa ndichengetesa misharo zvachingopindura rafu sina basa iwe kuna maiti kuna misha endepi
Wasichengetesa mishi here nebati. Pane pandakambobuda panapa ndiri kuchengetesa mishi. Misha asi munhu kuti anombobuda panapa. Handiti munoswera panapa mise misha hapana kwaanoenda. Ende kana kuri kunzi ari kuenda samwe kana kunzi kuenda kumusika kana kumashopu kana chii, anotondiudza kuti ndakubuda. Ndibvunze ukasiya vanhu vanoswera vese vari pano pamba. Ndozvandikutora sewandichengeteswa mugarisa pero kati mutarisa. Ndosewandichengetesa ndakutarisira. Asi mwana mudiki. Alright, don't worry about that. Ndikeza ndimufonere ndizoti maybe pane samwe kwaenda padhusa. Siya foni unobvunza rafu ndosandisingazokuudze zvinhu zvacho. Siya foni ndikudze pane hombe yaitika. Ndikuudza. Hombe yaitika? Nditenda unosindishora ka but zvaitika ndapo ngosipo ndinga kutokudza nyaya. Ndenza foni siya foni. Hapana kuonomufonera chamwe. Zvaitika ndezvokudaiwo so. Panapo yamwe mukomana matemi yangu buda apana amnotombosiyana ndofamba mukatotidzana pamwe watopisa naye wanotomboza ndo murume wamishi murume wayo wakuda kutoziya kana unonyarara ukakauda ndimanyira mberi obva uye murume wewe patonoka ndatona mishi saka ndatofunga kuti chi pamwe ichi amwe yake amwe mukomana yobva tasi ndatona mishi achitobuda sikaenda ndadongora neuketeni ndatona bvambondirana ndona ambotirana bati unoda nyaya asi undimanyira kudi so ndikunyepa chigara taura zvaitika ndiri consent kuti ndinyazoziva kuti zvaitika ndozvandikuti foni inozopwanywa nemana isapo ndopandazona achita sei pakutobatana ndikutoti munhu ngapabatana hama yako kudaro handinesi kuti munhu uyu anombondishedza samaive panapa inini kuti eute se handikuintroduce anombodaro so pandatoona kuti vanhu vatinya handinomboya kuzoshedzwa kuti ndiintroduce ndopanda ndabuda ndanomira pakona ndatonzwa mukomana achiti baby sorry pane zvakaitika chinhombo kuchichi ndasandakarongeka ndasandagadzirira then mishovha atichi inini shaona wakuda uya kuzonditora munhu wandandakanyepera kuti nhombo ndeyako anga abvuma saka uda kundiita sei ndomachi manzwira ndaita nyaya inibva ndiramo ndakanyarara saka ndopazonzi nemurume wacho it's okay baby ita sei ndarongeka kana usadaro chii uda kuti mwana wangu akurire una baba wasiri vake saka zvandinesa ndati asi misha anodarirei onyepera munhu kuti zvazvo chi oya pamurume wangu inini ubva munyepera kuti nhombo ndeyake yachinatsoziva misi dzacho ndopandazona misha bvanzi sorry baby mukomana ikwa kuchibva apfukama anzi ndakuregerwa wambondirana bvobatana futi nemurume yendakatarisa mira nyaya yakakura kudai zipeji bati ipa ndokungoganhura hangu kuti ikasira pera so ndopazoita sei zvikanzi nemurume weyo chiita sei ukasire uchiita sei tigadzirire tiende inontora zvinhu zvako ndakunokumirira kumota ndopabuda murume weyo ndangoona achidarika ndiri panapa aenda michibva atouya ndikati kumainini makuita sei ko nyaya yakamira sezvanzanda kutoenda chichi pandatomboedza kuti mira bati anofunga kuti pane zvandakuita inini zvanzikana ini handimbogarire rombe rakadaro iye munhu wacho naazoziva sei panapa wakuchibvunza futi inini kukananga achitaurana mishi pafoni tini foni yamishi maiti inini ka most of the time ndindospenda ndinayo ndine zuro chete nanhasi ndiri kurunza nemaconversation avaita from way back ka ndikadai ndakazvibata kukana achihaida unoziva sei naibaiti apena ndichaziva we but by the way anga siyatsamba nati yakuvharura but ndatorwadziwawo ndandatoanda panapa angato munhu anga atendeuka zvakaoma but iwe handwriting yekutanga yako kai